kukuchingamidzai pano pachirongwa papaivapo kare audiobox pandiri kutanga kuverenga mutambo mutsva unonzi ndaiziveiko. Wakanyorwa namuzvare Juliet Chikanza. Vatambi: Tazviona, ane makore angangosvika 35. Netsai, mudzimai waTazviona. Tapiwa, dangwe raTazviona. Raina, hanzvadzi yaTapiwa. Chabayiwa, sahwira waTazviona. Amai Taguta, muvakidzani. Vasarudzai, amai vaamai vanetsai. Chipo, mudzimai mudiki waTazviona. Amai Chironda, amai vaChipo. Nesi, murapikadzi. Baba Tadzimirwa, baba vanetsai. Amai Tadzimirwa, amai vanetsai. Baba mukuru, mukoma wavatadzimirwa. Amai Manyimo, muvakidzani wanetsai. Dariro 1. Musoro wenyaya. Kana paine paunoziva ndiudzewo, shamwari. Manheru pamusha paTazviona, padare pane moto. Tazviona agere hake achidya chirariro. Sahwira wake Chabayiwa anobva asvikawo. Tisvikewo pano chirombowe. Inga ndiwe Sahwira. Svika hako ugare nepapo. Dhonzera chituru chacho kuchotonga umene chando. Inga unorima chaizvo. Achimupa dhishi remvura. Chibva wageza maoko undibatsire kudya. Waita hako shamwari. Anogeza maoko pamusoroyi achiombera. Ehoi, anorovanisa huni kuti moto ubvire. Uri kuchinzwaka chando chegore rino. Mari yose ichaperera magumbeze chokwadi. Chabayiwa: hakuna chakanaka chokwadi. Zvakare chinenge chatikurumidzei chaizvo. Tazviona: hona tangosvikira mukutaura. Ndazombokuchingamidza here iwe? Ko, maswera here kumana kwenyu uku? Chabayiwa: haiwa, taswera. Kuti maswerawo kuno, mabasa ekukohwa aya. Tanzwa Sahwira. Izvozvi musana uyu handichagoni nokurwadza. Muchiti ndimi mega here? Izvozvi ndiko kusvika ikoko kwandaita kubva kumunda kwandanga ndasara vadzimai vachiuya kuzobika. Chabayiwa: imi vamwe muri nani? Handiti dara rawatozadza iri, asi uchine chimwe chibage zvekare. Tazviona achityorera huni muchoto. Unotaura chii iwe? Izvozvi dai wauya nokunzira yekuseruko, waidai waona matara mamwe maviri andatopedza kuvaka kuseni kwanhasi. Rimwe raakuda kutozara. Kumunda kwasara madhunduru maviri asati apera kukororwa. Ndichine basa wena. Chabayiwa achiratidza kushamiswa: inga uchaomesa gore rino shamwari. Iwewo kubudirira kwako kunoshamisa. Munhu aitopona nenhoko dzamakonzo, asi nhasi wava murima nembiri. Asi nhamo yakambokutamba tsvina wena. Ndikafunga gore riya rawaiti mukadzi achipemha nekuku, iwe nekuku, zvakaoma shamwari. Tazviona: zvino chindiudza kuti kwakapera makore mangani? Hazi 3 chete. Ndozvazvinoita. Kugarika tange nhamo.
ingawani vakuru vakadaro kuti chaitemura chava kuseva. Nhasi uno ndiudze vose vaindiseka vari kupi. Pandakangozvipira chete kugobora sango riya, vanhu vachindiseka, ndipo pandakabva ndangotanga kukohwa zvinoshamisa. Iye murimisi wena akakurayira kuti usiye munda wako wakanga wapera basa uye. Naiyewo mukadzi wako wataimboti ane mumabvi akazomuka shamwari kuita mutamba nebadza chaiye. Wati angaenzana nevako vakawanda here? Asi zvisinei, basa ari kuriona shamwari. Kare aiswera kumunda, asi zvino tinotokumuka asati ava kuda. Anoenderera nezwi rakaderera arereka zvino musoro kuna Chabaiwa. Chete chava kunetsa mumba mangu imbereko sahwira. Izvozvi ndanga ndichatozouya kumba kwako. Zvino zvawauya zvanaka. Mukadzi wangu paakangodonhedza mwana wechitatu akabva amira. Zvino nhasi pava namakore masere chaiwo pasina mwana. Ai kaka, anomboseka. Nyamba iwe zvinotokunetsawo. Isu tanga tichiti chava chirunguka chakati kuuya nekuronga mhuri. Tikati vamwe vedu makawirirana nazvo. Kupi shamwari ndezvetsaona izvi? Zvino chiko makambofambawo here? Tatoneta shamwari, mari yapera pasina chimuko. Kana paine paunoziva ndiudzowo shamwari. 200. Chabaiwa, hina handioni chiri kukunetsa apa. Ko, haugoni kuroora mumwe mukadzi here? Shamwari, zvinenge zvakati omei. Mukadzi wangu angadye marasha. Mukadzi ane shanje iyeye. Funga kuti akaendesa munin'ina wake buda ndibudewo kumusha, nokuti zvanzi anonyanya kutamba nababa mukuru. Unganditorere murume. Ndokuzoti zvangu ndotora mumwe mukadzi. Inga uri gwara chairo shamwari. Kutya mukadzi. Iwo unoti zvatakadai kuroora vakadzi vana. Vakadzi vacho vaida kuti pauye mumwe. Taitoitawo zvechirume. Tongoti chauya tinochiona. Asi nhasi uno inga vanoberekerana vana 1. Zvakare iwo urimi wawazoda uyu, zvinhu zvingatokufambira wena. Kuzoti ivo vana vaunoda hazvimbonetsa. Chiona shamwari kuti vezera rako vava nevana 10, richiraudzira iwe nevana 3 chete. Ita zvehurume wena iwe. Tazviona achitura mafemo. Shamwari, zvawataura zvinenge zvine musoro. Hapana kwandinombosvika nokutya mukadzi. Ndongorima ini ndisina vana vokudya navo here? Apo kwete. Asi zvino ndingafambire kupiko? Ndiweka unoziva madziva anodyira. Chabaiwa, hazvinetse shamwari. Kana mhandara chaiyo ungatoiwana sezvo uri munhu ane mbiri yokurima kudai. Rega timbofunga tione. Anoita saanofunga. Asi tisingamboenda kure zvakare. Pane mwana wokwachironda uyu. Tazviona. Upi wacho? Iwe mani. Musikana uye ane kuroorwa kwanetsa nokutakurisa. Uyu Chipokani ndabva ndayeuka zita rake. Basa anaro uye amai vake vakabereka chaizvo. Iye angangovafanawo. Handiti vane vana 12 vapenyu. Vari pasi vana ndokubva vaita 16 pamwe chete. Tazviona. Ndizvo chaizvo. Waita hako shamwari. Ndichazvigadzira. Chabaiwa achisimuka. Hauoneka wava kuita zvohurume.
kubva togozoona shamwari. Ndingatoita munyai wako vanoseka. Chirega tichinorovera matama pasi mangwana kudhibhi. Ava mangwana tazviona. Zvakanaka shamwari. Chirega ndikubuditse muchivanze. Vanobuda. Ndatenda nekuteerera kwenyu.